Ndakati pano asi takadini. Amen. Murumo munguwa yaparidza ndaona achishipa matema chena. Amen. Ndaona unzi na tenzi ndimutendere. Maminutes mashomanana ndichagara pasi. Ndisati ndaita basa rababa. Amen. Ashipe mashoko mashomanana. Amen. Kana mashoko akwana. Ndoita basa rababa. Amen. Tadzokora katana tuchete. Aizokere kudenga mbiri ya baba. Izina kujaura. Ezoro tuma. Izina kujaura. Ego tuma aizokere kudenga mbiri ya baba. Izina kujaura. Ezoro tuma. Ndasimuka pakati pemaguta engirozi paramuri. Vanhu vatendedzwa naMwari wavo kuti vasangane zviso nezviso nekuti izwi rakangoti aiwa tauya kuna baba tauya kuzopona paramuri. Mbera tauya pano sekuti izwi ndoratikoka pano. Tauya kunaje tauya kuna baba. Tauya kunaje tauya kuna baba. Tauya kunaje izwi raibero nera ndora kavarati aiwa pamberi penhaka yekutenda apa pane nhaka yematango inoda kugadzwa akanzi matango iwayo achave mazaruro kuna baba faramuri. Mbera izwi raida richiti aiwa matango aya sandiye pakuberekwa matango ekutakura zvakatsividzwa pamberi pezuva rechishanu. Nera izwi rakavarati aiwa komborerwa iwe madzibaba kuuya kuzodzidza kururama panyika pano kwakanzi nezwi parirai kururama kwokumabuda nezuva. Vanhu vachianzaniswa nezuva rerufu rakanzi aiwa zuva rekufa rinondichingura izwi remweya mutsvene richidaro raitiko panyika pano hakuna anoramba kufa asi vanhu vanetendese yekuti zuva rerufu rivawane ivo pachezvavo vakagadzirira. Vainzi vanogadzirirako vana vevatema vanogadzirira munamato ndo vakangonzi nezwi yepfumo yedu minamato pfumo yedu minamato pfumo yedu minamato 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 pfumo yedu panyika pano minamato. Kana mukaita ngoro dzemota dzakawanda sei asi musina kunamata pakuenda kudenga mutava rombe zvichiti marombe ndeapiko vanoramba kuda zvikuita zviro zvetsananguro panyika pano. Nera izwi rakabva aiwa magerero omutendi oga iwo ichibuka mafambiro magariro zvese izvozvo zvakaiswa mutsero naJohaniso akati aiwa ndozvinotaura paradhaisi yenyu vadzibaba nemadzimai muchiri panyika pano. Nera izwi rakabva aiwa iyo paradhaisi hamuvambise kuifunda maakudenga munotoifunda nyama ropa nemweya zviri pamwe chete varamuri. Nera izwi rangoti nyangwe muri kudzimba ikoko munofanira kuti munamate muchikudza muchinjiko wokudza udare sekuti ndo rakatuma Johani varamuri. VaJohani vakati ngatitende dare akatuma Johani ngatitende dare rakatuma Johani ngatitende dare akatuma Johani ngatitende dare rakatuma Johani ngatitende dare rakatuma Johani. Sei izwi rakati ngatitende dare ekuti ndo rakatuma Johani. Ivo baba Johani vatewa vari pane vanhu ndo vakati linda tumwa nedare Burahima linda tumwa nedare Burahima linda tumwa nedare Burahima. Izwi remweya mutsvene rakati aiwa ndatumwa nedare raAbrahama Isaka naJakobo panyika pano kuzoti aiwa nyika yevanhu vatema iyi inamate nekuti izwi iri kai rakatombotaura miri yepakungwa vanhu vakariramba. Nera vaJohani vakazouya naro muimba ino yevanhu vatema faramuri. Saka paye tatiko tati panyika panapa hauende kudenga iwewe nyangwe uine ngoro dzemoto dzako asi usina munamato. Izwi rakatoti hauparare hauparare muchinjiko hauparare hauparare muchinjiko hauparare hauparare muchinjiko panyika pano sekuti izwi raingoti nyangwe mukariramba izwi rinotoputsikira nyangwe muchizukuru chachipfumbamwe zviro rinotoputsikira imo muchitoti aiwa tatumwa nababa ari kudenga nyangwe imi musina kutomudza kuti kudenga kuna babawo. Ndosaka izwi raingoti aiwa inhaka yematangwe nhaka yemutsidzirwa yekuti zvamanamata imimi nyangwe mukazvitsikirira nhasi kumuzukuru wenyu zvinongonobudikira ikoko faramuri. Nera izwi ipapo ndo paraingoti aiwa paradhaisi yenyu makati eguma neuma faramuri. Saka ndo paraiti munotoifunda nyama ropa nemweya zviri pamwe chete. Saka apa tichitaro chipendani chedare ramambo Jakobo chinoti aiwa uya Gidheoni uya nemimhanzi imhanzi yemuna Saibhoni ndo hai ichafira nyika ino yevanhu vatema. Vanhu vanoda kuenzaswa nemuchinjiko sekuti Manuere panyika pano akatoti kana ndisina hwai handisi tiro panyika pano. Saka vanhu ava vanofanira kuti rutendo rwaino
rushoma rushoma iroro ruropafadzwa nerutendo rwaAbrahama faro wamuri saka izwira ingoti chiko haiwa raiti vanhu vanofanira kuti paradhaisi yavo iyi yakaguma nehuma iyi joka yakatsivirwa naJohani vanofanira kuti vaenzane nayo faro wamuri apa Johani vaitiko zwire mweya mutsvene raiti ndauya neparadhaisi panyika pano ndovakati ndauya neJerusarema faro wamuri saka izwi ipapo ndo parakangoti haiwa iyi paradhaisi ndo yakanzi bhare risina yuri kurukwa kwedenga idzare vanhu matemo zvakanzi chashamisa sekuti tichazogara nengirozi panyika pano saka vanganiko vachaombera Bheterehema rudo rwababa rwakatumwa panyika pano zaizanzira vanhu nezuva rerufu nemera izwi vane vantumu rakati haiwa ndanzwa showeshewe kumarinda ndanzwa vachakabvu vose vachiudza zvinoshamisa nemera mhere yevachakabvu ndo yasakandidzika panyika pano faro wamuri nemera ndosaka izwi rakadzika nehuwi panyika pano faro wamuri iyo nyaya iyoyo ndo yakasaka Gabriel mambo umu mudombo chavamu ati haiwa imi vanini hamuzive chirangwa ndinoda kuenda nemi kunokuradzai musha mukuru wedenga ndiwo musha mukuru wedenga wakanzi haiwa ndiwo musha mukuru wedenga iwoyo ndo wakatida kuti tinamate panyika pano nenera izwi rakatokara nhanho rikadoradza vanhu musha mukuru wedenga ndipopo ndo paizi paradhaisi renyu vakariguma nehuma asi hamurioni sekuti pachezvenyu vakatodzimirwa nemboni yekuona Mwari Baba saka mainzi munoshokedzwa neiko munoshokedzwa netsananguro ndosaka izwi ipapo raiti dzidzai kururama sekuti gehena rasvika nenera ndosaka raiti haiwa matunhu matatu umu vanhu vanofanira kuti vafambe vanamate murewa negomo nadombo chavo vachinzi haiwa vachitarisana nehondo here parushangai izwi raingoti murewa uyu ndiye akabiwa kutaura negomo akabiwa kutambira muenzi dombo chavo akabiwa kuprofita Bheterehema vanhu vose makovero nemakovero vanoungana muBheterehema ndo mune muromo kutaura faro wamuri ari kure nepedyo nguva yadini ataure pamwe chete ari kure nepedyo nguva yadini ndiwo mazuva ekupinda musangano woti segore rino iri ko vamwe vari kufamba nedzimota ndo vakaita sei vamwe vari kuvaka dzimba mumaguta ndo vakaita seiko iwewo ungoramba uri wokuvaka yemapango yekuisa ndove ndiwo vakaita sei saka tine basa ratinaro randakapiwa naJehovha munyika ino ruvaro kamore vamwe vari kuchata iwe ndo vakaita sei vamwe vari kupinda mabasa iwewe ndo vakaita sei saka ndine mbuva yandinayo ndiri kuti yaibva mutambo uya una kumbosarudza ba uri kuda chete vanoda kuzoyambuka Roma vawisiri vahamba kuku machekunda mazongendawa makotakota manambiya haleluya piwa mafambiro gore redu roropafadzwa kuita mukadzi wokuzira kuhope kuita murume wokuzira kupi kuhope ndiwo wakaita sei masikati hakuna wazvinzwa here saka ndoda kutaura gore rako ndoda kutaura chii ndoda kutaura zvidhanana zvese ndoda kuti ndoda kutaura zvinyavada zvazoura chii haleluya unofanira kuti kumusha kwako unenge uchipisa uri moto vachikuona uchienda mberi vachikuona uchibudirira vachikuona zvako zvichiita asi izvozvo zvandiri kutaura izvi hazviitwe nevanhu vanopisa maoko pamagadziko zvinoitika kune anonamata neanesimba neanoshandira Mwari neanozvishandira neanoziva kuti hazvingouya chete hazvingodonha kuda kuwanikwa ndakupa munamato pano chokwadi munhu anenge achiti ndiri pamunamato 12 days asina kugeza kana nemukanwa mezi hani ndiri pamunamato 21 days haasi kugeza ndinama ndakati auya nesiponi hati auya here ipapo ndakatoona kuti pane nyaya ndakatoshotesa corogate netoothbrush kune mazino ekurwara unoona kuti mazino anje ekurwara wozoona kuti aya ari kuregererwa nevatenzi vacho vakadya chibage magwavha mangai zvinofana kamore January to December musi wakweshwa mazino ndopapfura nemvura mukanwa saka iyeye murume anoenda kuna Sisi Georgina osvika omwaiwa onhuhwira haachadzoki akakurambidza zvinonhuhwira ndiani waanosvikirwa akati amubate sports donhuhwira pane pamwe paroda munamato nepanda simba redu kungotora mvura yako okuesha manga ako zvapera
auchamara nomutsa munhu ari akadhakwa newawa nemanga kuti izvo ndiani kwandirova ukaona munhu akadhakwa akumuka nemanga mafuta unoda zora uramutwa nani zvokuti asaona kudenga chipa murivara vamore uya nepefimi yako ndikuyerese utonhuwirira ichiyera saka handisina kuti muone rugare kuhope kondiwani wakamboita sei kuunowana rugare kupi kuhope aona kurara uchichema maziza achema panze uri kuchibatsana nawo maziza achema uri kubatsana urivara kwamo kuti wakaita sei saka vakatizwa nevarume vavo kwete vakatizwa nemaboyfriend evarume vevanhu asi vakatizwa nechi vakatizwa nevanhu vavo chaivo unozati unenge washingirira 2-3 years uchiti aiwa handina umwe munhu wandoda iye wozongosiyiwa apa ndopenya ndopani tiri pamwe chete here varume ndakaona varume vakawanda vari kudyiwa mwari tokomita masuicide munhu anodyiwa 5-6 years munhu wozongoenda zvake ine umwe akadzidzisa munhu kusvika kuuniversity apedza munhu ndobva atotiza kuenda kubotswana saka apa ndopana ndopapi haleluya ndasana mai ndinemwi ndofanira kupedzera haleluya wobikawo zvokuti murume haafunge kuti kwandandiri kwandadya kuri nani haleluya kubika hove rinobhukucha hove rakapakurwa inenge iri swimming pool baba ukabva kwa yaburitswa makakodzera ndobva yaiswa futi makakodzera ndobva futi agezeswa ndobva futi atanga kudyiswa iwe unenge uchikopa nechigumbo uchikoti icho hove munitengera zvihovezvo ndozvakaita sei zvirikufara kwamora kutadza ungotiwo maita basa shumba mauya nehove nhasi mapimira kurwizi ndozvinoitwaka zvirikufara kwamora munomafaraga variko vari kudya mazambezo vane munyati vane limpopo zvirikufara kwamora unoputsa imba nezvina basa rese izvi zvokuti nongobvunza kuti asikana recipe yakaita sei ipe chibhuku cherecipe rivara kwamore haleluya tadzwanana here tese ndinemwi murume achitambirwa ane step yake anotambirwa nayo haatambirwe ngemushandi womombe unochinja step yawaswera nayo oita umwe step iri nani mwedzi miviri achisvika kubeze wani kubeze mwedzi mingani kudzamarara kutodonha ivhunge rane muchenje nemomotenga maumbezvi vakanakana ndatenda haleluya tine basa 5 February tine basa rekuponesa nyika itenderei nyika ino itenderei madzimambo enyika ino itenderei vose vane simba munyika ino mose makokwa madzishe madzimambo varoma vawisiri mabhishopu vafundisi vaparidzi ndati uyai tikuna baba unonzwa ndakavonzwa mumwe achiti munodedza varoma isowe rikupi roro ndikati naiwe saka udawo ndidedze vanhu vakatendeuka kudhara naiwe ukatora hove ukaisa mufish pond uchine nidi yekuisa chirauro uchine basa rekuisa chirauro mufish pond unenge usina kuita zvakadii unofanira kutora dziri kunze uchiwedzera muti kaka haleluya tiri pamwe chete here ndikati mukaona ndichaenda kumasangano ndichaenda asi ndikaini podzora nyika ndakatumwa kudzora chii nyika iyi inodzorwa vanhu vamunozoti mapostori vazara kwese kwese chete vaunganidza vaungoungana chete vadzora ruvara kwamore tadzwanana tese ndakutendai ruvara kwamore saka hatizivisanei hakuna kusiya mai vako hakuna kusiya mwana wako hakuna kusiya murume wako hakuna kusiya mukadzi wako hakuna kusiya mushandi wako pamuna mato pachi
iwe nemushando wako pamunamato. Ruvara vamore kadzokorora katana tuchete aizokere kudenga mbiri yababa isina kujaura ejoyokotuma isina kujaura ekotuma aizokere kudenga mbiri yababa isina kujaura ejoyokotuma isina kujaura ekotuma aizokere kudenga mbiri yababa isina kujaura ekotuma isina kujaura Edombo java munedare eguje magwa geburona Edombo java munedare eguje magwa geburona Edombo java munedare eguje magwa geburona saka ndiyo nyaya chekutanga ndi baba Johani vakadzika panyika pano kuti zvese zvakataura zvisikwe panyika pano faro wamuti saka izire ngoti ayo une munamato wa Abrahama amunofanira kusangana nawo imi vanhu vatema sekuti bvumba rawina roiwo munhu mutema rine madhimoni manomwe iwa yada kutonzi akanzurwe panyika pano faro wamuti era tizo muri kunamata asi kumberi uku une ndoyo hai chakufira imi vanhu vatema kuti ropa renyiri ndinzira verengawo matare faro wamuti mizodzi yangu aimire kuyerera aimire kuyerera Amaranda muana Emizodzi yangu aimire kuyerera aimire kuyerera Amaranda muana Emizodzi yangu aimire kuyerera aimire kuyerera Amaranda muana Emizodzi yangu aimire kuyerera aimire kuyerera Amaranda muona Fara muri izire mwe yamtenera ijaewa izodzi yangu iyi aitomire kuyerera Amaranda muona apostoli okaenda naye paradise kwa baba Fara muri iziro raitota raitite tichidaro ninera ndosaka baba Johani vachidzika panyika pano baba Johani vakadonzi enda nezuva rechishanu iri kuimba yevanhu vatema vanhu vatema vana matewo vasangane nababa Fara muri nekuti izwi iri kai rakatemengera tombotaurawo Jerusarema Fara muri saka izwi iri rakati aewa Jerusalem imo maitonzi maiyere neramuona izwi panyika panapa kana musangano munomu ise vantorambidza kuti aewa hapana munhu anofa zvinasa nangu izwi ratoti yemujerusarema yemoiyera amai pachituna echisina tsananguro amai pachituna echisina tsananguro yemujerusarema yemoiyera amai pachituna echisina tsananguro amai pachituna echisina tsananguro mujerusarema yemoiyera amai pachituna echisina tsananguro amai pachituna echisina tsananguro Fara muri izire mwe yamtenera ijaewa nenera muJerusarema maitoerawo amai pachituna echisina tsananguro ndosaka kana takatotumirwa baba vedu panyika panapa Fara muri vatinure amufa imi echisina tsananguro sekuti munonamata Fara muri saka izwi raiti muna baba Johani ayo ndauya panyika panapa kuti zoti imi munamata nenera ndatumwa panyika panapa baba Johani vachiti gidhi pane vanje apa vakati ndatumwa nedare yeira Burahima ini ndatumwa nedare yeira Burahima ini ndatumwa nedare yeira Burahima Fara muri izwi na baba Johani kuti ndatumwa nedare rani yaAbrahama ndiye baba Johani yakabvati ndatumwa nenhaka yeyeruwaniko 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 yeyeruwaniko Johani yeye akati ndatumwa nenhaka yeyeruwaniko
1931 izwi richiti gidi pane vanjapa farawa muri ndo parakatotika pasi pano zvarangasambobvira rakaita nyika ino yevanhu vatepa farawa muri rakaratouya kuti imi mupe muchienda kuparadise farawa muri ndeva Johani iyeye Jerusalem ndaoneka ndichengete Jerusalem ndaoneka ndichengete iwe waniko ndichengete Jerusalem ndaoneka ndichengete Jerusalem ndaoneka ndichengete iwe ruwaniko ndichengete Jerusalem ndaoneka ndichengete Jerusalem ndaoneka ndichengete farawa muri Israeli ayewa ruwaniko ndichengete nyika ino ndoyanzi nyika yeruwaniko farawa muri ayewa ndichengete iwewe Jerusalem kundenase ndaoneka saka ruwaniko ndichengete nendera izwi rakabva rangoti Jerusalema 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 Jerusalema
Jafara. Abraham Azimu Jafara. Azimu Jafara. Jafara, Hende Gunamata, Ajenda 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 Jafara. Kwa wakafa kana kusangana kwako. Haleluya. Amen. Antuma kwendako. Amen. Sangali chaendako. Amen. Haleluya. Amen. Jadi chaendako. Uno zako mukuzireka ashinji vatinoona vanoimba dare neone zvadare vane miripiri pamuromo. Amen. Vana matikiti katodzika nombe. Amen. Urikora kwamora. Amen. Vane miripiri kuvava kati kuvava. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Vane kanyongo chako. Amen. Haleluya. Amen. Nasikurereka zikudza hapana. Saka toda kunoona kuti imi muri kunamata hapana makarairawo sei. Amen. Rairawo vana venava. Amen. Tazwana nere. Amen. Haleluya. Amen. Mwakada totipedzera tovana pana vanoimba.
Ndito kutaurira. Hata kutozwa nyanzi akazodai dzinga vangu pano vatotanga izvi. Kati hai wanenge ada uendako munomikisana kupi? Koko zoperera kupi? Kwete pana. Haleluya. Vandandamata navo nhasi. Ndaona vaenzi vabva kure vakawanda. Kuna vamurewa, kuna vabulawayo, kuna vamasvingo. Pano pana vanhu vakabva kure vanhu vaMwari. Zvino dai vakumbira mumweya waBaba kuti vangoti mangwana vangoshingirira vamborongedza tumwe tumabasa svondo ndova navo ndokumbira kuzovamba navo. Dai vakumbira kana kutendai moshe nekuuya kwamaita tinokudza dara ana mai tinyarara. Taombera Baba. Tambera